Okay guys, maswera sei manheru mamuka sei kumativi menyika nchiti aiwa muri sei guys, ngatisanganei pachirongwa chezivara nhasi. Sandibonani ninjani machera nhabudhi niyapila na nchiti ngatisanganei muzivara nhasi zvakare tichitaura nenyaya yefeedback. You know I was not supposed to have come right now palive, but pane munhu ari kufunga kungoti auye ataure nyaya arida kutaura nyaya yake. But before ndisati ndataura nyaya andaunza munhu uyu hanzi kudiko namili musaunongoseka wewe. Before ndisati ndaunza nyaya iyi munhu uyu kuti auye pano guys, ndoda kudzosera back kumasure handitika kumasure kwandoda kudzosera inini kuti munyazoziva kuti toda kutaura nezvenyaya yechii, handiti munhu ada kutaura nezvechii. Ndoda kudzosera pane munhu akamboya pano nenyaya yake, then totangira ipapo. Regai ndichange nekuti izvo rest in peace Patson Zamara, rest in peace brother. Tinoziva kuti rwenyu rwendo mapedza nesu tichatevera tinongoti murare murunyararo murare murugare. Tarasikirwawo vedu wene muchinda wechidiki anga ane future yakewo anga achitarisirawo kuzoita zvinhu zvake paupenyu, but kutonga kwaMwari handiti hakusi kwedu, handitika ndekwaMwari hatina zvatinokwanisa kuita. Tinongoti kumhuri yekwadzamara chemai mine tariro, handitika nguva kana yakwana no one can stop it, handitika right. Nyaya iyi ndoda kuti mungonditaranga kana maibata mese mukaibata nyaya iyi then ndobva ndaunza guest. Kana maibata mungondipa signal yekuti nyaya taiziva, handitika, so that kana munhu akuzouya munzwisise nyaya yachona, handitika. Regai ningotangira pakati. Vakashaka 1995. Zvikabva zvanyanya kuomera mai vangu stereki like munasiwa nevana 7. Nyaya dzekuendesa vana kuchikoro and stuff, and vakomana ava vese vanga vari kusekondari. Saka inini ndanyora grade 7 yangu ndobva ndapasa grade 7 yangu ndikaita 5 units. Ndaita 5 units dzangu paya, mari yekuti ndiendeswe kuchikoro by then mai vangu vanga vasina, because vanga vasingazokwanisi kuti bhadharira tese tiri kusekondari. So mai vangu vakabva vasagesta kuti ndogara gore rimwe chete ndozoenda kana hanzvadzi dzangu dzimwe 2 dzapedza kunyora ini ndozoenda kusekondari. Okay, so ndakagara January, mainini vangu vachibva vauya munin'ina wamai vangu vachibva kumasvingo. Ndokusvika paya zvikanzi sisi mungagara nemwana akapasa kudai so kuti zviite sei. Ndakavati nekuomerwa kwandakaita neupenyu ndoti vadye ndoenda kumaricho kuti zvinhu zvidai so ndinostragula kuti vana vararame. Saka achaenda ngegore rinouya kana vamwe vapedza chikoro. Maina vakati aiwa zviti mwana akapasa ndipendienderaiku ndinokuendesa kuchikoro. Sisi Melly ndakafara zvisingaiti because chikoro ndochinhu chandaida. Ndakafara kuti ndakuendeswa kuchikoro. Ndakati pandotanga kutorongedza musi uyu ndakatanga kutorongedza twangu tokuchikoro and stuff kuti paita munhu anoda kutondiendesa kuchikoro. Saka dhee rekuenda kumasvingo rasvika, takabva takwira namainini vangu kuenda kumasvingo. Tasvika kumasvingo kuya ndikarara makuseni ndikatomuka zvekutofarira zvezvo kuti at least nhasi ndikunotsvagirwa nzvimbo ndototanga kuenda kuchikoro. Mainini vangu ndokuti iwo chigadzirira vana vari kuenda kuchikoro vaende kuchikoro. Saka ndakabva ndagadzirira vana vari kuenda kuchikoro ndikati sezvo ndiri munhu ari kunotsvagirwa nzvimbo pamwe isusu tichazosara tichitevera. Vana vechikoro vaenda kuchikoro zvikanzi handei kugadheni. Taenda kugadheni kwekweyo. Unoziva kuna namasvingo kune magadheni emacooperative and stuff. Takabva taenda kugadheni. Tasvika kugadheni kwekweyo ndinzwe nyaya dzacho dziri kutaurwa zvikanzi gadheni repanapa rinodiridzwa Monday, Chitatu neFriday.
asi maschool days era ari kutaurwa ko madhays aya asi wadaifanirwa kunge ndiri kuchikoro asi ndichibvunza madhorobha kutanga kutoona situation kuti panapa akakwandauya kunobuka kusina zvemafaniso because munhu anobva atotanga kutochinja akutokuratidza kutoita like handisiri ndakabva newe situation yakabva itanga kutotichinjira zvokuti kuti ndinyore tsamba handizivi kuno kuti ndiite sei kuti ndiite sei kuti mai vangu vazvizive kuti ndatosvika ndatopiwa gadheni saka takabva taridza gadheni rere ndobva tadzokera kumba andakabva tatoona kuti upenyu panapa unenge watochinja but nenyaya kuti ndanga ndiri mudiki semunhu anga changonyora grade 7 ka pfungwa dzedu dzisinganyatsodhonzi zvakanaka right maibata nyaya here kana kuti kune vasiri kuiziva ndingoramba ndichiplaya ndisati ndaunza guest pano ndoramba ndichiplaya here kana kuti ndongostopa panapa maibata here tongoendera mberi kana kuti ndoiplaya muinzwire vasina kuinzwa vainzwe maiziva here mese maiziva mese maiziva here should I continue playing it kana kuti mese maiziva toita sei hanzi play it a bit more right because ndine munhu anofanirwa kuuya panapa handitika ndoiplaya mo here kana kuti monzwa nyaya yacho yakati rebei all right saka ndakatomusikana webasa paipai ndinda kutomukira vana vechikoro ndinda kutobikira vana vechikoro ndakunodedza gadheni like mabasa ese maduties ese epamba kwaiwo kuti uchabvunzawo kuti kuchikoro ndikuenda rini ndati ndangada kugara nemhuka like munhu anga achinja atondichinjira zvokuti chero kuseka ndokunga ndakagumizira kuseka ndiri mubhasi apana tuye mune rimwe jere zvokuti ndakasvika kuti ndiye munhu anga ari friendly kumba kwedu uyu achiita sei like ndinoninira kuti chaivo here kana kuti pane zvimwe zvinhu zviri kuitika kana uchiti mwenini wako kureva mainini munin'ina wamai munin'ina wamai vangu chaiye number 3 kubva pana mai vangu okay same father same mother right saka nyaya yacho yakarebesa guys we can't play the whole video handitika the whole audio so nyaya iripo ndeye musikana waya anonzi bongi handitika princess wako akurumidza kubata kuti ndiani wokupiwa kumarriage aine 12 years wokutorwa namainini vake nokuti amai vake vanga vari shirikadzi vashaya mari yekuti aenderere mberi nechikoro ndobva vati sezvo vana vanga vakaberekwa vane space yakabatana saka iwo mbogara gore rino iri wapedza kunyora grade 7 vamwe vomboenda kuchikoro ndo pakasvika mainini handitika vasvika mainini munin'ina wamai vachibva kumasvingo ndokuti kosisi mwana sei ari pamba zvikanzi handina mari ndati agara usenda gore noya mainini vakati chindipa henyu mwana ini ndinde naye ndinodi ndinomudzisa kumasvingo mai sisi vakati pakanaka mai vavo nguyu pakanaka tora henyu chi mwana muinde naye kupi muinde naye anodzisa kumasvingo no problem munin'ina wavo kaucho handiti saka vatora mwana vaenda naye kumasvingo kudaro vakati achisvika kumasvingo kuya zvanga zvataurirwana namai nemunin'ina wavo zvakaitika mainini vakabva vachinja mpaka vakutomitsa basa repamba akuenda kumagadheni akutodii and everything in the process vakazonge vatoronga nemumwe murume mudhara iye ane 12 years kuti ndichakupa mukadzi ndakakugira mukadzi kana achinga ndamutuma mamba kwako iwe wotobata wodi wotorova lula naye wotorepa ipapo same time mwana yeye ubva atogara ikoko ndakutokupa mukadzi handitika kuda mainini vaipiwa chikafu here kana tivaipiwa china hapana chaziva nemudhara uya handiti maona saka guys imbomire kundidisturba muchiti read comments and ndikupa summary imbomire kundidisturba
handitika muchiti read comments because macomments enyu anodisturba sometimes munhu anogona kuyachitaura nyaya isinei nezvatiri kutaura pano handiti of which kana uine nyaya kana kuti uine any chaunenge uchiona kuti tinoda kuti unditsiure kana kuti titaurirane unouya kuinbox kana kundifonera handitika saka ndikada kundiverenge macomments enyu ese mamwe acho hanei nenyaya yatinenge tichitaura pano saka nditotarisema mumacomments handimaona saka aenda kumurume amaini inoenda kumutuma kumurume vamutuma kumurume kudaro zimudhara ranobva rasvika batsa mwana uyu rabatsa mwana uyu ndobva ratomita mukadzi ramita mukadzi kekutanga ikakondobva itoita nenhumbu handimaona mudhara iri aingozvitamburigwa ende aitori mudhara aitozvigwarigwa handimaona ndobva tanga kutogadzwa nemukadzi uya mai hapana chavari kuziva handika vakatokata vari kuti mwana akaenda kuningira mwana wachikoro izvo mwana atopiwa chi atopiwa kumurume handiti maona atopiwa kumurume datogara nemudhara uya mudhara uya ndokwanzi katsisakanganisere vakazotishifta vakaenda kunogara kumapurazi kwavakanga vachishanda mai vaenda kushanda kuya mudhara uya vakushanda papurazi nemudhara uyaya here atobereka mwana abereka mwana kudaro ari matwins kuchinzi kweda kuzvarwi matwins here things like that nyaya yacho ndeyakudhara tichangovhura page handika kana muchida one day ndinogona kuzongoiplaya zvitokuita kungoiteerera yese handitika tokuita kuinzwa ise pose yacho yakarebesa but in short ndeye musikana wekuzoti achimuka ari mwana mudiki amuka kuseni vachindishanda kupurazi ikoko akaona dhara riyari yarichi ratofa akavata naro handimaona ratomufira hapa azivi hana chanoziva ndiye munhu atotaura nezvake maiziya nyaya inorwadza handitika I think ndikada kuti tichiplayeka inoda vanhu vanenge vakamboinzwa vasipo vasina kuinzwa then ndokuplayerai zvakare kana titongokupai link yekuyoutube handiti imi vamwe vazhinji enyu mune madhata ari strong mune mawifi enyu amunawo kudzimba you can just go and listen kunyaya iyi kupi kuyoutube handiti maona mugona ngoneiterera kuyoutube ikoko nyachi yakarebesa zvoti ndikada ndikupe samari ndingatokanganwa zvinoti nyachi yakarebesa singatomboiti ye mwana akazoya kuno kumusikana uyu atiza azotiza kuzimbabwe akauya kuno akagara mustreet achigara kujoburg ari street kid akaenda street kid achingochinjanwa nevarume one murume from the other pakazoita nyaya dzemapanga vanhu vakabayiwa nemapanga chichi nyaya yacho maiziva nditi pakazita munhu aimu-street kid akanga vakovata naye angari mukuru wema-street kid anga omuita mukadzi wake vanhu vakabayana nemapanga umwe womu-street kid vekune imwe nzvimbo vauya vakavatawozve naye akazotogwa nevamwe baba vaye vakanovata futi naye vavata naye mukadzi wavo obva kumusha ouya baba vaye vakamutorawo vakamuisawo kuna bhuru wavo vakatanga kumitawo mukadzi achivata naye handiti maiona maiziva kanyai zvichingoenda zvakadaro handimaona pakupesera kwegemu vanhu tachema pano vanhu vakatozoti ngatimupewo something tikakontributa mari handitika ndichakupai link aliya vakakontributa mari pano tikamupa achiti adzingwa kumba kwanga achishanda kusenton here atsvaga imba but anga sina kana chinhu akaita one mudhayari pana pakamutengera mubhedha munyuwani neodrop handimaona achiti ari kutsvaga mari tichimubvunza tinogona kuita nezvei achiti anobika mapefyumu tikamutsvagira mari yekuti abike mapefyumu tikamutsvagira mari yekuti aende kubotswana akavingwa nemadzimai ekujoburg vachinomupa chikafu kuti adye but akazonge akunyora kuti abatwa cancer you still remember achiti abatwa cancer handitika mazuva apfuura ari muchipatara saka ndiye mukadzi watakaunganira pano yanga iri member yepano handitika aimbogara achinyora kune vanomufolowa aiwanzonyora papeji pake kuti achimbonyora zvo zvekuti munhu anenge aremerwa onyora kuti mwari ndakuda kufaini nditorei chichi ndofunga munoyedzesa zvandikutaura nezvazvo izvi handitika ndichakupai link handitika and then muzonoiona kuyoutube handimazviona I think zvakakosha kuti rimwe dheka tongoita dhei rekumboungana pana patonza dzimwe nyaya dzekutanga vatika vamwe vanga musati mave pano mongouya pana apa tongoplaya tongodzita recap tichingoplaya zvedu handimaona tangoteerera muchingonoti vakawanda venyu makangozopindawo pakati hamuzivi chi nyaya dzicho dzinenge dzakafamba sei tongoita dhei rekuti one day timbodi tingoplaya zvedu vanhu panapa muchingonzwawo tichingotaura tichingoanalyza things like that handimaona dzekutanga tichitenga kuvhura group right saka regai ndideidze guest wedu auye panapa because nyaya yacho tikada yakarebesa hatingaikwanisi yakarebesa inotoda 4 hours or so. Hello, mainini muri sei? Nani makadi yenyu? Tiripo, imi munoitwani? Ndinonzi Inviolata. Ani? Inviolata kana kuti mungoti V ndizvo zviri easy. Inviolata, all right. Muri kupi mimi? Durban. Muri chichabongi?
ndiri young sister yake. Muri munin'ina wake. Alright. Makandibata nezuro imimi mchiti mapiwa namba naBongi usiku. Titaurewo chichiri kuitika kuna Bongi. What's going on? Sisi kubva pavabatwa cancer vakaenda kuhospital zvikanzi kuri kudiwa kutanga kwabhadharwa bhiru rakamborapwa ikoko. Vakamboita kidney problem in 2017 ukasara kune bhiru re21,000. Saka kuti vatange kubatsirwa takanzi izvoni tinofanira kutanga tasetla bhiru iroro, then from there kuti vatange kuvarapa paidiwa 5,500 yesikani chete. Saka vanhu takamboedza kubata hama tikagadzira gurupu kuti titsvage mari tikabva tashaya mari. Saka so far yave 3 weeks tichistrugula kusvika tovabatsira sei. Saka tazosvika paextended situation iri kuramba ichikura, so tava kuvatora kuti vaende kuZimbabwe. Ndo decision yatazoita because pamba pavari kugara landlord akatiko due date ndine zuro vaifanirwa kunge vabva because landlord akati vakafira panapa hamuzowani mari yekundiripa muchichenesa musha wangu. Saka pataraisa ndakwanisa kubvisawo mari yandabvisa shoma, mari yatina ingori 1,000. Alright, mira tinzwe tati iko zvino kwapaari right now ari sei iye, because nezuro ndoda kutotsanangura matsananguriro akanita nezuro iwo uchindiudza nemaaudio gara awakanisendera nezuro handitika nyatsotitsanangurira kuti chii chiri kunyatsoitika panguva inoi. Ari sei Bongi? Vari kurwara vari serious because ronda racho harakutoita sineu, riri kubuda mafluids, riri kubuda urwa, riri kubuda ropa. Ivo kuenda kutoireta havachakwanisi chero kuenda vega, vakutongoita zvokuitira pavakarara ipapo. Okay, saka ndakanzwa nezuro chitoyanza havana chavachakwanisa kuita, ende matraya kuenda semunhu wamakuti makutakura kuenda kumusha, matraya kuenda kumabhazi, mabhazi akati atakuri munhu akadai, ndizvo? Vemabhazi vakati hatikwanise kutakura munhu ane state yakadaro. Zvichireva kuti paari right now ave munhu ayo kuti ave serious, ende wakataura rimwe wedhiro kuti pastage yaari ave kutozviitira, ndizvo? Vakuzviitira, chero memory vakuluza memory. Ndakanzwa futi nhasi chitanzi nezuro vairasika njere, hachazivi zviri kuitika, right? Saka imi muri kuda kumuendesa kumusha handitika, anoenda nei manje panguva yazviri noti situation yacho zvayave matauriro ako unoita iwowo kuti ndatuma vanhu hangu, kune vanhu vaindako, handizoti wanzwa here kuti kune madiaries andakumbira kuti vamuke vainde. Lorraine neimwe timu yekujobek madiaries aienda kunoona situation iripo handitika kuti yakamira sei. Can you please tell me kuti muchiti anoenda kumusha imi izvozvi right now kubhazi varamba anoenda nei? Haasi kuhospital, vakaramba kuhospital vakati atove bedridden, akanzi ngachienda kumba kuhospital hakwanisa kubatsirwa ave bedridden. Ndosaka vanin'ina vacho ava, munin'ina wacho ari kuDurban abva kutoti zviri nani achitakurwa kuenda kupi kumba, because munhu kuti memory hachina zvakare hachakwanisi kuti azviendere kutoilet ega. Saka kumba kwacho muri kufunga kuti munoendesa nei imi? Apa tanga tangotsvaga muvanhu, saka takangwana vamwe vakati hanzi togona kukubatsirai nemota but munenge makutsvaga mari yematogedzi nefuel. Saka munhu iye akati anokwanisa kugumira pabhodha since anenge achimhanyira kubasa kwake. Saka akati anoda mari inokwanisa kusvika iyo 3,000. Akati chii? Tikaona munhu akati kudii? Titsvage mari. Hello? Taura tinzo kuti wachibreak. Hello? Taura kuti wachibreaka. Alright. Akati izvoni titsvage mari yematogedzi nefuel. Munhu uyu akati tsvagai mari yematogedzi nefuel chete haana kuchajai. Akati mari kusvika kubhodha kwacho. Akati 3,500. Alright. Rand. Ongosvika pabhodha chete, asviki kuZimside because anenge ada kudzoka kubasa kwake. Alright. Saka kana asvika kuZimside aenda kuZimbhodha ozodii? Takabva tatsvaga futi imwe mota tikaona kuti tinongobhadhira fuel nematogedzi. Saka so far fuel ya 160 US zvichienda zvefuel nematogedzi.
kuti arambe zviri sei. Saka wekuZimbabwe akati 160 US nematogets matogets ati ndo $2. Ndo $2, but fuel yake it's almost there 160 kuti afambe zviri safe ndo zvakati. Alright. Saka imimi pa 3500 emunhu anosumuka naye kubva kunoku kunosvika kuBait Bridge kubhodha kwacho kuti azotogwa nemwe motikari. Sei hamawo manga mabvisawo mari? Manga mune something here? Vamwe vanhu kutaura chokwadi zvakati vaomera havatori navamwe havasina mabasa vakangogara kumba. Saka pavanhu vane potential ndine potential ndangobvisawo mari yandanga ndiyo. Saka mari yatabvisa sofa tongoti ne 3000 chete. Saka mune 3000 garanzi vabvepa. Saka mune 3000 nekuti asimuke pashota 500 kuti asimuke mota ikwane kuti imusumudze kubva pano kunosvika kuBait Bridge. Kusvika paboard. Then ipozo hamsati mave nekana nesend because nezuro makanditumira zvinhu. Makanditumira firiji, mukanditumira odrop, mukanditumira microwave anditi. Mukanditumira chinonzi chistand chidrower chinoiswa chakagadzikwa microwave pamusoro. Muchiti zvinhu zvingati kuti Sis Melly mutitengesero padiaries kuti zvinhu izvi zvitengesewe mari iraiswe $165 iyi plus extra 500 kuti Bonga awane kuenda. Bonga uyu angachifunga kusimuka rini? Angafanira kusimuka nhasi nokuti zvezvilendondo yepamba pake vachikondo kumbudisa kubva nezuro vaitopopota vachiti munhu wenyu ngaabude due date ndinezuro saka apa pakatoipa vati ngaabude. Saka izvozvi raitinawo kune vanhu vaenda kwavo asi anani iye Bongi? Kune yangu brother ariko kwanga kune yangu sister umwe anoitawo zvokungoshanda madhesi saka abva adzokera kubasa vanochinjana vari 2. Ya pakaoma. Saka anoenda nani kubhodha kwacho? Yesu aspeaking akawana tamboedza kubata hama kuti nzopangana ngakwanisa here kuenda naye but ndofunga panogona kuda mwana anogona kuguma kana mari yavepo. But imi bhodha ramoda kuenda naro nderekupi imimi nokuti bhodha rekuBait Bridge rakavharwa? Moenda nepi? Tachingoenda nepaBait Bridge ipapo. Vanobvuma here bhodha rakavharwa? Hatinyatsozva because situation yacho yakaoma. Tachingoti kana vangosvika ikoko pamwe zvinongoitirana pamwe hatisina kana hopu kana. Saka iriski yamuri kutora kuti hamusi kuziva kuti pabhodha anogona kunza bvunzo kuti apinde kana kuti anogona kubvumidza kuti adzokere kumasure. It's a risk yamuri kutora. Because vandavafonera makuseni vatongonditi hanzi ndichadzokera mustreet mandaimbogara. Anzokera mustreet iye asingafambi? Anzokera mustreet iye asingagoni kufamba? Ndozvavangotaura hanzi ndogona kugara mustreet ndodaimomo. Sure. Guys, anzi cancer yake ndeyechii? Iri paprivate part pakati pacho. Paprivate part? Pakaita pakati pemagaro. Okay. Sapane munhu ari kunyora hanzi munokwanisa kuenda nopuwa traveling letter hanzi kuti mufambise naye kuti muende kuningikiri mukana kuti tsamba ikwadokta hanzi munokwanisa kudarika kana mukanopiwa tsamba iyoyo. Hanzi anobvumwa Sis Melly ari kurwara. Okay. Hanzi pabhodha narita munogona kubvumwa pabhodha muri kurwara. So guys, this is the situation at hand. Bongi munomuziva pano. Bongi munomuziva page kwake uku achinyora I don't know this lady anditaura naye pafone right now. Akangondifonera nezuro. Anditika akandifonera nezuro chete achingoti ndapuwa nhamba dzenyu nani naBongi. Ndikati Bongi kuti kwai kudii ndopa akandirondedzera. Ndakabva ndasitaka ndashiya kuti ndotangira papi ndoita sei ndoti kudii. Hanomaona ndopa akanditi iye achiya kwandiri akachiti tikukumbira kuti mutengesero zvinhu izvi. Anofanira kusumuka mangwana kureva nhasi. Ndikati manje manditumira zvinhu. Anditika musina kuisa maprize zvikanzi regai ndipiwe maprize because iye ari pafonu ndiye akanditumira firiji iyoyo nembedha but TV but matv ekare ayaya handisi kuziva kuri kunzi kune imwe TV 50 iriko hamenoti yakaita sei hanzi yangaiswa kumaraini here neodrop nechidrow inonzi microwave
ndozvinhu zvaanganditumira zvikanzi toda mari kuti zvibude zviwanikwe nhasi kuti akwanisa kudi kudzokera kumba. Saka ndakazorara usiku ndazomubvunza zvisati munguva yapanapesera kubvunza I think kuma10 chiti koma price ezvinhu ndaposta zvikanzi munhu ndopaanga achiti ari kurasika njere. Saka tamuti chitipaka maprice zviri kutaurwa hazvichabudi hazvichanzwisisiki kuti pataurwa kudii ipapo. Ndikataura kuti gatibate kuseni. Saka kuseni ndopazondibata mwana uyu achiti situation iriko kumba kwako haina kumira mushe. Ndopanabva ndakumbira madhairies ari kuJoburg Lorraine nemamwe madhairies vaindako izvozvi vaindako izvozvi kwaari kuti vanokwanisa kuona kuti ari sei ende vakwanise kuseva mugezesawo nekungoti kana vainda nekumuvigirawo chikafu chekuti adye. Andiona vainda vana Lorraine as we speak right now vari ikoko but panazomubvunza saka muri kusimuka nguva iyi zvikanzi motoenda kusimuka nhasi saka makamirirei zvikanzi nyaya yemari because nezuva uyu kwandiri haana kutaura nyaya yekuti mari yakashota ataura nyaya yekuti titengeserei zvinhu. Nhasi mbopazotaura kuti mari vane 3000 kusvika kuborder kubeit bridge vakanzi 3.5 that means vakutoita 500 rands right and then kuzobva kumota irizomutakurawo kubva pabeit bridge kusvika kumba kwavo ndikukwekwa handiti kukwekwa. Alright. Ngainditaure napatience first ngaindimpe nhamba dzangu agozoyako apa ari kuti ndibatei ndingazokanganwa. Right. Saka ndopazoti vakunoda kurudiwa Lorraine aripo. Lorraine, can I add you? Masvika here? Yanzi tiri kuno. Lorraine hauna green button. Mira nditry kuedda tuone kuti pakamira sei. Lorraine hauna green button. Lorraine hauna green button. Lorraine, I'm trying to maibhanda imbomira kunifonera maibhanda imbomira kufona vasi kuziva kuti ndiri palive I think. Maibhanda imbomira kunifonera maibhanda muri kufona maibhanda imbomira kufona ndimwe munhu nganitegerewo maibhanda munhu nganitegerewo maibhanda vari kundifonera pawhatsapp apa ndofunga pafoni iyoyi havasi kuziva kuti ndiri palive. So Lorraine iri kuti hauna green button. Vana negreen button ndevanhu vari kunze kwenyika maivhana anairo green button. Iwo hauna green button. Lorraine imbobuda udzoke tikuedhe tuone kuti paground pari sei. Buda udzoke Lorraine, buda udzoke hauna green button. Vana green button ndiri kumuona kuti edhi but haana green button. Vana green button vana BMK vari kumusoro uko nana Lucinda ndo vana green button. Lorraine haana green button. Lorraine haana green button. Saka guys ndauya panapa kuti tionesana toita sei. Antika tionesana toita sei panapa. Munhu ini ndikwanisa kuti zviri nani kuti kana vaona kuti patience ari kuti aid patience haunawo futi green button iwewo. Haunawo futi green button. Okay. Patience iri kuti bring on camera right. I'm adding you. Patience ari kuti iri kuti I'm adding you patience. Tione kuti izvo anoti vanhu zvinani kuti aende kumba I think. Hello Peshi. Hello Sis Melly muri right here? Mushe muri kwaBhongere? Ini ndiri kuJoburg. Okay. Wakati ndikuedhe wati? Okay, ndaenda kungomupa hangu idea yekuti inini last week baba wangu akarwara. Tikaendesa kuZimbabwe. Tikapinda paborder vanoda 3.5. 3.5 chi? Rands. Yay. 3,500 kuti vayambuke paborder. Oh, kokana munhu achirwara havayambuki vasina kupuhwa mari anovayambutsa kubva kuSA side kuenda kuZim side. Yo, saka muri kuzvinzwa here EV? Yes, because pamabhazi havabvumi munhu akurwara because baba wangu inini vanga vakutorwara serious zvekutadza kugara. Saka inini ndakavaperekedza kusvika paSouth African side. Saka pane makomba aya anotakura zvitunha aya vanoda 3.5 yekuti muvaise imomo kuti vayambuke paborder chete. Kandodiwa mari yakawanda. Yeah.
ndangoti ndingomupowa hangu idea because ndini baba vangu vakazogashirwawo nasomeone nevakwasha vavo kuzimside yanga yaimwe mariwo zvayo but kubva kuno zvakati omei kuyamutsa munhu anorwara. Alright, thank you very much peshiwaita hako. Alright, ndaida kutaura nenhau yefriji ngavaise kamapuraizi nditenge zvangu friji. Mazuva ano here price naiv vasati vataenda tombowedza kutaura navo ipapo havasi ko iwe munhu ari kurwara kauyu munhu ari kurwara iwe ugone here kungoisa price yacho. handichabvunza ndogona kubvunza vamwe ndizovanoti alright iri bhoro rega ndibvise ndozokudza peshi rega ndikubvise ndise lorina kuti edutoni. It's okay, thank you very much. Alright Lorena okay tuone Lorena still hauna Lorena still hauna handikwanisa kuedza I don't know hauna umwe munhu waona eipapo Lorena ndipo wanamhingikiri wacho ita kuti umwe munhu waona atumire request iwe handikwanisa kuedza. Lorena haana green button hakwanisa kuti ndimued. Lorena haana green button I can't aid ndikunga kwavari network haana green button. Guys, I'm thinking kuti aende kumusha it's better because pakazoita chimwe chinhu chinogona kuitika ari kuno kauko mari yacho inenge inozowandisa kusaidi kwedu because ane muri kuona situation yake munoiziva saka ikazowandisa pakazoitika something hacho ari kuno kauko truly speaking mari chona inozogona kuchiremera so I think kuti aende kumba. Rejoice kuno kwacho havachakwanisa kumurapa kuno kwacho they can't treat her havachakwanisi kumurapa vari kuti ngavaende ave bedridden havachakwanisi kumurapa kuno kwacho havachakwanisi kumurapa kumusha best kwandiri hangu ndichiona vari kuti ndege kuflya handika kuti aflye condition inotaurwa panapa I don't think kuti ndege vanobvuma I don't think kuti vanobvuma kundege havangabvumi kundege havangabvumi paseya kundege havangabvumi condition yake mukona nemabhazi achiramba vari kuda mari yenhu yabhazi but mukona vachiramba kudai so nailolo condition yemunhu uyu havangabvumi kundege kwacho havangabvumi munhu ane bedridden anofamba nani kundege kwacho anofamba nani right nainini mbodonhai ndiedhe vanhu Lorena tavhite kouyu hello v Lorraine ndakukudzwa manje ndikuda kuzama kuti tikukidze uyu bongi uyu bongi ushu muri kumuona here bongi uyo bongi uyu taswera Lorraine waswera sei saka ati sei bongi baba yesi bongi uri sei nhasi haukwanisi kugara haukwanisi kufamba ndanzwa kudaro nemunin'ina wako alright saka kumba wangu uchida kusimuka mamuchida kusimuka zvarini kuti muende kumba alright achibhlokese here Lorraine tinobhlokerwa page tinobhlokerwa page
Saka guys, unfortunately we can't angataridza ringirikiri angataridza pacho pasina kumira mushe, but tinoblokerwa page because private part animaona. So as we can't hear them, Sis Melly. Oh, you asi muri kumuona here? Muri kumuona here? Muri kumuona here? Muri kunzwa here guys? Muri kunzwa here? Muri kunzwa here guys? Ini ndiri kunzwa but not knowing evil. Because Lorraine Nyaya iri papadei kudai soka inzwaka munin'ina wake ndandinaye pafoni apa ndatomudropa pawapinda iwewe handiti. Saka munin'ina wacho ari kuti vari kuda pamari yekuti vabve pano kusvika kubhodha handitika parusvika 500 rands, then kuzobva pabhodha kusvika kuzimbabwe tongoti nematogets because ati 160 plus matogets ka plus iye murwere anenge aida kutenga drinka tongoti maybe $180 kuti asvike kumba. Saka pane zvinhu zvandakatumirwa nezuro, zvinhu zvake firiji neodrop what hazvina kuuya nemaprice, hazvina kunge zvauya nemaprice kuti tizive kuti vanhu imari. Like for instance pane musikana atojoina panapa achiti chindoda ndotenga firiji yacho but price hatina kupiwa bongi ndiye ane maprices. Saka tozoona kuti yasvota papi tuwane kuti raise kuti akwanise kusimuka, because pamba ipapo pari kunzi chii, pari kunzi hanzi vangade vakadzingwa nezuro, muridzi wemba ari kuti ngavabude. Hanzi chii? No, we want to try kuti by the end of the day nhasi mari yekuenda kumba inge yaningirira ndikosa ndibatsirawo ningikiri kutega apostle IK ava asi shamwani yangu paFacebook muvaudze kuti ndiri palive vari kutoda kutanga live vana NSTO ngavambomira apostle IK yavo vaudzei apostle IK vambomira guys kuita live yavo varikuda kuitawo live vana ningikiri vana vainanhingi alright hanzi hatisi kunzwa mira guys imboudzai apostle IK vamire kuita live kana pane anogona paudza varikuda kuita live vari kuhospital vana NSTO aya ngavambomira ndipedze pano vagozopindawo. I know kuti ivo vari pabhedhi naNST but inini wacho manje ndiri palivewo saka ngavambomirawo ngavambomira. Lorraine hauna une namba dzaapostol herewe? Muchena ndinawo ini namba dzangu dzavo dzandinadzo dziri pafoni handiri kushandisa ichi. Rega ndikudrope ndokufanira bheki ndivafonera ndisai kuvafonera pawhatsapp nenamba iyi. Havazviona vaona hanzi sorry alive right. Apostle imbomirai kupinda live, chimbomirai kupinda palive imi muchapinda kana ndanoda muzopindawo imbomirai. Saka guys ndosina tinayo panapa iyi handisika what we just want pano right now I'm pleading with you guys kuti tibatsire kuti munhu aende kumba. Animaona munhu ngaaende kumba because wonaika chero right now tikada kuchititi Lolo anga achiti hanzizvo haasi kubvumidzwa kuenda kutohanzi landlord vati havamubvumidzi kuenda kutoilet vati akapinda mutoilet anodzadza kenza vanhu vanopindawo mutoilet iyoyo saka haabvumidzi kupinda mutoilet. Plus Lorraine aenda nahanzvadzi Victor vavai mudiaries wepanapa anofamba naLorraine vachita program dzediaries kuJoburg. Saka hanzvadzi Victor hanzi vabuda vaenda kunotsvaga chikafu nokuti mba vacho hamuna kana pekutangira vaenda nehanzvadzi yabondiwi kuti vanotsvaga chikafu chanotonga achidya hadyi chikafu chese chese because saka chikafu chiri hadyi chachiya nekuti kensa yairi pakati pevagara apa handika haakuzogoni kuenda kutoilet saka vaenda kunotsvaga chikafu chishoma chekuti vadye saka achimirira kuenda kumba. Food yekuti adye tichikwanisa kuti tichoge mari yekuti aende kumba handika hapana anzi hamuna kana pekutangira handitika hapana kana pekutangira saka itinge zvitoripo right now izvika guys ndakukumbirawo panapa tikati 100 pamunhu 100 rand pamunhu I think mari by the end of the day inokwana handitika kuti asimuke mangwana aende kumba
I think inokwana. Amen, my feelers. Amen. Amen, my feelers. Amen. She has been through a lot in Bongui. She has been through a lot. She has been through a lot. And so I think Zimbabwe at least mai vake variko ndokune vana vake. I think it's best kuti pa now indakazvitarisa anga zviri nani aende kumba. Zviri nani aende kumba. Kini jasakaudzwa price ndikaindibvunza iye manje ndobvunza here bongi wacho price zvinoita here kuti ndimubvunza kuti piriji mari zvinoita here. Zvinoita here ndimubvunza kuti piriji mari. Guys, kuma hospital ndokujobheki ndokwaari ndokwavakamudzosera kumba. Anyway, vanenge vasina kunyatsobata live mozoteerera live pekutanga bongi ari kunzi kuchipatara hazvichaiti. Saka ndiri kuti kumba ngaaende. Because kuchipatara kana varamba isusu tingamubatsira nei. Kana kuchipatara vati ngachinda kumba andisika aitwa bedridden kumba bedridden mukumuona haagari hapi andika. Saka kuchipatara vamudzosera kumba. Anditi saka tuti chipatara chipi nekuti adzisirwa kumba chipatara vati havati anogara kuJoburg ikoko. Anomaona. Saka hakuna chipatara chingamutora because atove bedridden. Let's just hope here. Anomaona. Let's just hope here kuti aende kumba. Anyway, ngatimubatsirei kungoti aende kumba chete. Ngatimubatsirei kuti aende kumba chete. Inako zvandiri kungofunga. Because mukaona iye akuti ndegaitengesa zvindinge kumba munhu anenge achizvinzwira mubhodhi yake. Anomaona. Munhu anenge achizvinzwira munhikiri mubhodhi yake. Zvinhu izvi blessing tikati asatengese zvozoenda kumba kwacho sei. Inenge yaimwe mari inenge yakudiwa kubva kwatiri isu kuti tizotakura zvinhu zvake zviendeswe kumba. Tinozoiwanepi mari yacho? Tinozoiwanepi mari yacho? Vedu ngatibatei okonasi vasikana. Kune anyora dhanzi musatengese zvinhu zvake. Kana zvida kuzoenda kumba zvinenge zvoda kuenda kumba nenhikiri zvoda kubhadharwa transport kuti iende kumba. Tinoiwana kupi mari yacho? Madetails atagave nawo handina madetails ekuti mari tumirwa kuna ndati tionesane toita sei then imi ndimozoona kuti zvofambiswa sei. Handiti handina madetails so far. Imini ndatoti anyway ndinzwisiseiwo vasikana ndinzwisiseiwo. Handiti ini ndiri kuti handisati ndavine madetails. Inanditangire nekuti madetails aya ndinouya pano toonesana kuti contribution yopiwa ani yoiswa kupi. Handika then totsvaga madetails emunhu iyeye topina. Madetails asati ndave nawo handina madetails because we need to agree on these things kuitira mangwana kusanzi simeli wakaba mari dzavanhu wakazva mari. Saka tinoda kuonesana. Handiti tinenge tinoda kuonesana. Ndosaka ndati ndasati ndave nemadetails ekuti imi musati mataura kuti mari yacho yopiwa ani tosenda straight here kuna munhu unocho ari kuDurban manje. Ari kuDurban tosenda straight kwaari here. Haizoiti here kuti ati handizoziviwo is it a good idea to send kwaari straight kana kutopa munin'ina wacho kuDurban handisi kuziva kana kuti toita sei. Todi Lorraine ari kuti Lorraine kukuedha ita inyaya pafoni yako hauna ndikanite zvokukufonera. Ndakutokufonera ani Lorraine because handikwanise kuti ndiite ndikakuita video call vanhu havagone kunzwa. Ndikaita video call vanhu havakunzwi saka ndakutokufonera neWhatsApp call kuti vanhu vakwanise kunzwa. Lorraine but ukuita zviri foni yako hazvoni zvairi kuita. Right takunzwa. Saka tikuzama kutadzana panapa kuti toita sei kuti mari yotumirwa kunani kune munin'ina wacho here kana kuti kuna handisi kuziva. Okay. Bonga kusane bank accounts. And it is munhu, of which as it is right now, I don't think it is a good idea to stipe iye bongi wacho. I don't think it's a good idea.
semunhu ari kurwa utipe iye bongi. I think mari ngaingokolektwa neumwe munhu kana zvanzi Victoria kana iye Lorraine vonobhadhara that motikari straight ivo vega. That's what I'm thinking, guys. Mari yokolektwa naLorraine yonobhadharwa kuna driver wemotikari wacho, then the Lorraine bongi ari kuziva driver ane namba dzadriver wemotikari. Handichimunoona saka bongi haasi kuziva handimaona kuti mhingirikiri driver wacho atinodza aorganizwa ndeupi haane chaari kuziva. Munhu ari kuziva driver ndimunin'ina wake. Regai ndimuedhe pakolina Lorraine iyoyi tiyatonzwisisa. Ndazaona the transport yacho iripo here. Gaititange tanzi kumukoma boys vari kupiko vatibatsire. Mukoma boys nambaona mucomment section vari kupa havagoni kutiita here. I think zvikangoitwa fast Lorraine ka mangwana anogona kuenda kumba atiwana. Right, transport yeyo zvinhu zvemumba ndezvakanzika zviri kutengeswa. Ari kuzviziva here kuti zviri kutengeswa? Mubvunze. Tete. Firiji kune munhu anga ari kuira firiji iri kunzi mari. Ndakatumirwa picture yacho zvayo. Ndakatumirwa picture. Saka pane firiji, pane picture yefiriji neodrop nemicrowave nedraw so neTV. So for now Lorraine ndokundiwa namba yako. I think everything ngazvingoitwa kusaidi kwako so that mina kutangeta edha ningikiri if possible tipuwe namba dzadriver because tinogona kuona kuti probably hakuna driver wacho anga aripo. Ndikatinzwe to find out. So that maybe kuda sisa vanogona kuya because tinogona kuti vanodaro bonzi ari kuti haasi kuziva zvenhingikiri zvetransport. Hello Evi. Munhu wako wakawana ari kuJoburg ndiani anokwanisa kutakura bongi? Saka tipewo namba dzemuzimba here munhu? Muzimba here munhu? Tipewo namba dzake. Dedzera tarisa kudedzera utipe timufonere timunzwe. It's 068. 068 again. 0061. Alright, what's that? People are alright. 073 065 0293. Yes. Alright, how was that? Chipengo.
Alright. So iwewe takuita manje ka takuda tichitsvage mari iyi if possible handikunzwa kuti anzi ari kunzi baba paanzi achabvumisisa netoilet uri kudebheni so tikuda kuti titi izvozvi tichipedza panapa ndika tione tariza mari right now if possible mangwana aendi saka iwe wakabata 3000 kwauri handitika wakabata 3000 iwo kwauri ikoko unozoti chataura nababa shumi anzani baba vachipengo vacho handika then iwe unozodi kana taraiza yedu mari chokubata iwewe wofonera upa baba shumi yaunayo isusu yatinenge taraiza kunoko toipawo chi topawo manje baba shumi vatokwanisa kuvatrust here tope mari yemunhu anonogamuchira kuzimbabwe alright then topa chi mingikiri nyaya yenhindikiri yemari yacho yekuti vazanopa munhu anokutangira kubeit bridge kuenda kumba handiti ndichange ndichitaura nawe time thank you very much ndichange ndichitaura newe dona apo alright okay lorraine hanzi pane munhu akusira mari here kuworld remit ozotarisa dona ako muningira vhi dona kata right so guys nyaya iripo ndiyo iyi I think pai Lorraine mari yese ngaiende kuna Lorraine handika then Lorraine namukoma Victor Lorraine ashandi ari one kune a certain brother vedu vari kuZimbabwe kumutaris vari kuJoburg handika mari yaunganidzwa Lorraine nabrother ava at least vari transport voenda ndaitoda kufonera vachipengo pano palive kuti mangwana sete mutauro handika zvigare zviri on record pano palive kuitira vaya vanotaura kuti kune vanhu vanozvamadzi vanasimeni vari kubira vana toda kuchigato zviri panapa hanomana tanisa nekutanisirwa mazita handitika we make our own money inokwana isusu kuti tizvifidhe isu nemhuri dzedu we are content we are very much content nelife dzatinorarama nezvatinazvo handitika we might not be millionaires but we are okay we are poor so tinoita zvinhu zviri transparent we want to kuti fonerechi baba ava vachipengo tonzwa kuti zvavakachiita ndizvo here handimaona then vobhadharwa mari yavo vabhadharwa mari yavo if possible mangwana vosimuka nabongi voenda naye kuti kubeit bridge tv nemaprice and what not regai tinzwe kuti Lorraine atore maquotation kuti anganzi mari then guys chimwe chinhu guys tokumbirawo kuti paite mapampers madhaipa evanhu vakuru handika pakusadiwa madhaipers evanhu vakuru nemagloves handiti pakudiwa madhaipers evanhu vakuru nemagloves paari kufamba afambe nemadhaipa handimaona panosvika kuZimbabwe mai vachimutambira vamutambirawo nemadhaipa ake nemagloves handitika and then murodhi manenge achifamba ane certain food yaanodya inoita kuti akurumidze kuenda kutoilet iri loose handiti potengwa nechikafu chake chekuti afamba achidya murodhi kunosvika kumba straight saka we need madhaipers we need magloves antimaona we need magloves we need madhaipers handitika so ndo zvatiri kuda animal then chikafu murodhi chino chaanodya chicho naye Lorraine anodya chikafu chakaita sei achilese ari kufamba murodhi anodya chikafu chakaita sei Lorraine ndiye ari nakai Lorraine ndiye ari kuconnect okay saka anongoita achinunga chinibbles on stuff iko zvino anga achibudika fish area only saka anoita kunibhuda pachikafu anything chinongompa energy nekuti awane ngokumwa mapirizi saka haana specific diet yaari kuti ari kudya specific diet alright so ndapinda comment yeminongo Rejoice Tanaka abvunza mubvunzo amene anogona kumupindurawo hanzi Sisimeli ava ndiani tisarasike Sisimeli ava ndivo vakatarisa vanongoriwo Sisimeli havana chanto vanotombori kana basa havana vanongoriwo Sisimeli zvavo munin'ina Rejoice vanongoriwo munin'i Sisimeli ndivo vakatarisa ivava havana kana basa vanongoriwo Sisimeli vanongotambawo navamwe mai vanongori mai middle aged mother vanongotambawo nevamwe ndivo vakatarisa ivava munin'ina so guys ndakuti Lorraine ndakubva kudonhedza ndofonera driver handiri kufonera live alright ndichichazokufonera back alright tagataura hello bongi
kuchipatara ndakaenda kuchipatara musi 26 ndine right buttock abscess saka ndikavasvika ndipanazvindokuotedza ndipanaitwa operation saka ndaitwa operation kudaro vakaoperation vakaona this abscess vacheka kanyama vakatumira kulaboratory but namba dzanga dziri pafomu rangu presentation dzakare 2015 saka vakavaonera vachindisaka vakatishara saka mufana zvinda kuchipatara muna july muno muchishara vakati iwe tikukutsvaga because takafune cancer saka ndobva ndaita sikiscan yacho iyoyo vatakona zvaina kupararira here cancer kuzasi uko yakapararira anditi kana matubes kwese kusaidigana bladder nekusaka ndona chironda chiri kumasure chinaita kuratidiki chisiri kupfuura saka kugara handikwanisi kugara chero ndikati kumusha handikwanisi kuenda because hakuda munhu anonozvichengeta zvakangofanana nekuno kunotori nemwana manini vangu mukomana ne20 years ndianotondiguesesa chakudzwa ndianondigesa chironda ndianondigesa mukomana saka zvakangofanana nekuchengeta kusivako kwacho kusina munhu komene uko vakavaripi but at least kumba kune vana vako zvitori nani kumba vonidhani kuno vana vako variko at least mai vako chero vakava nearthritis kudaro but at least kune dzimwe hama dzakatoti wandei even dzekwamaivo chero tisingaverengedzi mai nini zvakadestroya life yako kune vamwe variko handiona vanogona kupota vachiya chidi vachiona saka I think kumba kutori nani than kuno because wona kumba ka hauiti zvekunzi buda munomu usashandise toilet at least toilet kumba unoshandisa handiona chavanodyawo munodya mese handiona plus uri kumusha kwenyu unenge une freedom yako than kuno kwokuti ukanzi wagara kunzi tama wotama zvobva boda kuno kuti it's even worse ukanzi chikafu anotobatsira cheko hapana handiona saka kumba kutori worse because ukatasati variko vari kurarama sei vana vako vari kurarama sei it's something chitori nani anzokera noklina nei zvakaoma aiwa regatione regatiite kuti mangwana kana tichiita mangwana uinde kumusha bongi dondowa regatione kuti tobatanidza papi anzoda mombe dzekuklina yadhi yangu kana munhu wenyu akafira pano kazi 3 saka vatobhajita mombe dzemunhu mupenyu alright rega tione bongi ndokufanira ibheki rega ndimbofanira dhiraivha ari kutaurwa uyu anzi ari kujobheki wenyu zvakaoma sikana right 073 06 50 293 gaiti vanzwi vachipengwa The number you have dialed does not exist. Please redial carefully
Does not exist. On the number of mudriver akaona nemunhu kana akunzi number does not exist saka to guys saka toita sei nhamba dzandapiwa dzese idzi hadzisi kupinda idzi imwe toti nhamba haiexist dziri kunzi nedzadriver idzi imwe iri kunzi nhamba haiexist v Hello, ndikukunzwai. mudriver uyu wenyu nhamba dzake sedziri 2 hadzisi kutoita saka todii Regai ndicheke futi pamwe ndendataira but dzinoita ndachitombonfonera neiyoyo namba. hadzisi kuita hadzisi kutoita dziri kuenda kuvoicemail dzese pane ndari kufona rega nditrai kudaira foni to hello makadii tiripo ndimi munetwa vachipengo muri kutaurawo hamungandizivi anyway so ndapiwa nhamba dzenyu hanzi ndimaka makataurwa navo nehama dzemumwe mukadzi anonzi bongi ari mujobheki kuti mumutakure mende naye kumba kubhodhi makakumbira neshamwari kuti mumutakure ehe hapana kuipa hangazi tave nenhamba dzenyu regai tikokufonera itonoti mungagona kusumuka here time dzamutaura idzodzo no problem chinoitika hangazi nechekuti isati tomboriwo kujobheki ikoko titori vanhu vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana titozama kutobatsirawo bongise munhu wataingotamba naye wataingozivawo pafacebook kuti tikwanise kureiza mari timureizi nemari ainde kumba alright
makati muda mari yepetrol nematoll gates handiti. Alright, pakanaka gadzirika ichiko communicate tirambe tiita chinemi. inokwana. Apana kuipa regaitione kuti at least tikokwanisa kutsvaga kana 3.5 ndike kubhodha then moenda over kubhodha because kubhodha ari kudawo kuti madollars hapana. Asi vatakura vakubva kubhodha kuenda navo kumba kwavo kwanosvika kwavanogara. Vana vave vataurawo neumwe dhiraivha kari kuda kuzongotakura munhu kubva kubheti bridge kusvika kuningirikiri kusvika kumba kwavo. Saka munhu iye ari kudawo mari yepetrol zvakare nematolgeti. Saka alright, no matter basa ndachafonera ibheki. Okay. Right. Hanzi pane munhu aiofa ningirikiri ofa transport ndokuti guys mukoma more boys chamunofanira kuziva musati hanzi mukoma more boys ngavatakure. Mukoma more boys atakura zvitunha mukaziva izvo munobatsirikana. Mukoma more boys kana dei vaigona kubatsira vanhu vanoenda ndikuziva chitaura kuti havatakure munhu vanotakura body chete. Anoona ende mukoma more boys ndawana vari mucomment section. Mukoma boys vanga vari comfortable nokutoti 90% vari mucomment section ndikuvaona dei vati chii ndiri pano inini. Saka let's not put munhu pakona handiti nezvinhu zvasiri comfortable nazvo. Anoona let's not put munhu pakona because mudiaries kuti takura munhu vari mucomment section ndikuvaona ndinenge ndichitaura kuti more boys when it's watching varimo mamuri handiti kana vasina kuti regai ndibatsire handika atizvo tinokwanisa kuti tingatiite zvinobva kwavari because ndo vanenge vachiziva schedule yavo handiti toziva kuti mukoma moboi toshanda navo but inini as far as I know vanofamba nechitunha chete havafambi nemunhu. Anomaona vanofamba nechitunha kwete nemunhu. Saka kuti timatidzire mukoma moboys kuti mukoma moboys uyai mutakure munhu. Guys, don't you think it's unfair? It's very unfair. It's very unfair. Lorraine. Bongi. Sis Melly, babara, mari inonzi yambonzi 5,000. And so I trust you also. Bunzai chakudzo taura na. Hello, Maya Bizen. Siko vakadini? No, fara zangu. Kama ni nyaya yekuti munhu acha ndaibu wa mari ava vari kufamba pasina mari ka idzodzo ichokwadi hanzi but panyaya inonetsa ndeyekuchinga kwemastate. okay achinja papi wangu bhuku wangu yachazowani kuti akanyogwa kuti kuzimbabwe mastatements acho anenge achingochinja everyday. Zvafanira right now panyaya about mari yefuel yacho iri kudiwa iri kuchinja maprices akuti tinyatsoziva zvinhu zviri straight chaizvo hapana. alright iri bhore kationa tingatsvaga here munhu amene zvinodhipenda kana kuti tinowana here munhu ane muteka ari kuda ari kuwila
kuti angopiwa yepetrol iyoyo. Saka ndozviri kuti mbandidzira because tatina mari yakawanda kuti tingahaya motikari kusimudza mota kuti ibve ipano kuita zvekuhaya tinogona kutorohwa kana va10,000 inenge isipo because kubhodha kwacho futi ari kunzi anoda zoda $165 kuti anosvika kumba saka iri kubhedhi apana handikuona. Saka we are trying to talk nevanhu kuti tione tingabvisa here mari yatinokwanisa kuti akwanisa kuenda kumba handichiwaona. Alright, inibo hanzi network hamusi kundinzwa here guys? Hamusi kundinzwa? Ari kumudiaries wacho ngauye tione guys. Ndiri kutofunga kuti munhu ngaaende kumba handitika account number yaLorraine ndapin up. Munhu ngaaende kumba, munhu ngaachenda kumba, asi vari kuitawo sokuti vari kudhautsa murume uyu wemotikari. Handiti tipa aripo here umwe anoti anoda kupiwa iyo 3.5 mucomment section umu. Handisi kumuona Tania mudhayari wacho, handisi kumuona Tania mudhayari wachona. Kana aripo ngaanyore futi comment ndimuedhe pano vanhu vamuone. Kana aripo ngaaedhe vede musoro wangu kutotema. Kana aripo ngaaningirire ngaaedhewo ataipe kuti edge tinzo kuti anoti chikuzi panenge anogara kukwekwe. Panenge anogara kukwekwe. Kana ari pane transportation anokwanisa kuti atitawo zveemergency. I don't know why but kana ari pane kwasa kuita zveemergency guys kuti aende kumba atakure munhu aende naye. Hanzi ari kuti edge kubatsira ati ita edge atakuda kubatsira ita edge ita mela ku edge. Ndokumbira auye ndimuedge mudhayarizi ari kuti we were tagged on the comment. Where is the comment? Where is the comment? Mkoma boys, let me try and aid you to one. Oh, I'm edging foot. Manje ndocha say let me try and call you name number. Mkoma boys vaso uya manje. Anona. Ndocha thinking chida diaries is all about volunteering guys. Not yokuti se munhu mukona. Munhu ano volunteer ega kuti ndita chakati. Atise munhu mukona. Anditi maona. Atise munhu mukona. Ti munhu ano volunteer ega kuti regai ndibatsire kuitira ramangwana. Atise munhu mukona. Mfamo boys ndikukufonerai. Hello, anzazi mo boys maskwera sei. Ndizwa iti muri sei. Mwari mudhayarizi anga ari panda apa tini yacho maibata bhuzi ndakuonai muripo enyuma muri mucomment section umu. Saka ari kuda kuenda kuti aendeswe kubait bridge kuborder. Then vekuborder vozomutakura kumuendesa kumba. Handizi kuti munogona kuti mubatsirewo here kana kuti muri occupied. Ari kurwara saka kumabhazi vati havachamutakuri. Izvo zvahandizivi. Condition yake iri sei? Ari serious akaita sei because ndinoona kubatsira but problem inetika ndeyekuti akazopira ari motikari. I'm not saying kuti ari kufa but inogona kukonzeresa madelays mapolice of involved paramedics. But I need to know the condition yemunhu achina akamira sei. Kuti paborder kuti aende kuzemside kana ane covid clearing haasendisi quarantine. So if you can check for me those two things, then we can see if I'm able to assist. Mera inokadare papa nditrai kuedha Lorraine because zvokusvika kubhodha I think yangu akangozvivatira hake anosvika kubhodha. Yeah, I'm going to be calling tomorrow. Mwomrika mangwana ngotisimuka. Saka tibatsiraiwo mukoma mubhosi chimomutakura tokupaiwo 3,000 yekuti musvike pabhodha. Rambai muri ipapo. Rambai Lorraine.
munogona here kumhanya nakunopuwa covid clearance later izvozvi kuti mukoma moboys vaende naye mangwana kumusha. Ehe, so pari kupiwa covid clearance later izvozvi saka isisi ma-covid clearance later makanaka saka paright maboys mangwana muende nemunhu handitika mukoma maboys mukoma maboys muri kuenda kupi nezvitunha ivi kuya harare munhu anda kusiva mukwekwe kawo maingonodropa kwekwe zvotisira nyore noiwe mwari wangu munoshamisa mwari makanaka jehovha maita henyu maita basa maita lorraine chitida kurongedza hembe lorraine chirongedza hembe dzabongi chirongedza izvi zvabongi zvese isusu mukoma moboys ava mari dzitoiswa nasiletsapo dzinotosvika ipapapa totosendera mukoma moboys iwowo tovapa moboys mukoma moboys mangwana namukoma victor movepo momeka sure kuti mangu wapinda mukombi yanu namukoma moboys iri kusimukai handitika mukoma moboys ndo vochinda neye vonomusiya kukwekwe kumba kwanguko alright mukoma moboys saka mangwana musika makasimuka nguvai saka nomari madhiraivha anobuda mazauro doka vanogara kupa vanogara kujobheka lorraine vari kupi kwacho okay, no problem. Saka motifonera kamanero. aiwa ndinotenda kuva mubhesi mwana wakuitire zvakanaka thank you saka lorraine chirongedza ihembe handiti chisiya wabatsira kurongedza hembe munina wangu mari iri kutumirwa kwauri iwewe handitika iyi yacho iwo nokupa mukoma moboys mukoma moboys vanogona kuita pai bongi zvaita iwa kuchotomera mukoma moboys handinovaziva mukoma moboys vanonokusvisa ikumba straight zvinhu hazvina kuka zvizobvumidzi kuinda manje zvinofamba sei manje chiwana kuti zvinhu zvako unozvisiya kupiwe kana pane zvauda kuzvitengeswa zvichiona vari kuda kutenga maybe inogona kuita mari yekuti usvika uchitangawo something zvako zvekutengesa tengesa bonzi ndichidyawo mazai kumusha ndinodya dya mazai aiwa hapana kuipa ifa mari yako inosvika ichitengawo dya mazai uchitengawo mazai uchidya saka chirega norina akubatsire kuti achirongedza handitika morongedza zvinhu zvenyu inini kwati achakwanisi kuendesa kudzwa yari kuda kuindepi atakudzwa anogarepi saka kana iwe wainga iye uchidzokera kudebheni hapana kuipa saka kitakudzwa unoenda woga hazvina basa unongovata zvako kumasure uku lorraine uchakutengera chikafu chako chapamba uchidya woinda ungovata zvako zonomuka waya kumba clearance certificate yeclearance covid wotobata ndo inodiwa lorraine ndozotaura newe ari kutaura newe chikafu saka ndozotaura newe kuti wotoona kuti mari yacho kana inenge yamira sei so that wabhadhira moboys mari yacho womutengerawo madhaipa handitika nemagloves nechikafu chokuti afamba achidya kwai mazai saka mhenoti unogona here mumba make mune lunch box here so that ukatotenga mazai akati wandei womukoma mufurayira wofamba achidya wobva akabika exactly womubikira anoenda kudya chimwe chimapotatoes ameno chicho kuti akwanise kufamba chiri mulunch box achidya zvake akavata kudaro unongomubikira munina wangu kukumbirawo ndoziva kuti hazvinhingiri
Okay. So that's the COVID. But I'm not Melly ask them about the COVID test that they have, because it has to be less than 72 hours. Less than 72 hours. All right. My COVID test. I'm also knowing. All right. All right. No matter time. All right. No matter. You still chinokedza hembe kana wapinda kunogedza hembe umanye kuinda kuno amina ndikuzati mari yacho yauya kwauriwo yave mari tega ndimboedha munin'ina uyu akusendere iyo mari yacho zvakare yaari 3,000 rega ndimbomuedha usati wadonda. I think ari palaini zvake. All right. Hello, V. Right. Tataura driver wako, but paita concern panapa yatakudzwa yabva kuna takudzwa naye bongi vari kuti vaina kumiswa nemunhu yachingoti stories ende havasi kumutrasta. Saka tazoitawo yedu plan isusu handitika yekuti mangwana asimuka ainde. Saka tokumbira kuti iwewe manje upe 3,000 yaunayo wochitumira Lorraine uyu musikana anzi Lorraine mari iyoyo ndiye achabhadhira driver, achapa driver wedu. No problem. Then what was then I'm going to manage. I'm just here. I don't get them. But I could check out the talk and I find your queer. So I have a deputy to conversation discussion like it and so on. Then he most of the time she wanted to think is saying that Modi as long as here in Dakumba. Okay, thank you so much. Do not tell them but I'm jumping number the color. All right, no problem. Tell them all right. Rambo okabatana family diaries. Mangwana you never know from Munzwewo. Yeah, it's according to no This was all right. Okay. Right. Guys, munoona zvinoita mwari vapindira handimona mwari vapindira tanga piwa ikopi Sis Melly mupe munetse aite all right. Mwari vapindira ndinokutendai. Thank you God. Ndotenda mwari pane zvithu zvaitika pano, chiitiko chaitika pano kuti zvafamba nyore. At least Lorraine ndaipinda account number yaLorraine, saka zvinhu zvedu zvaita nyore. Ndozvatinenge tichida kuti munhu avolunteer ega handimona avolunteer ega zvaita mukuma more boys vanga vagara vari pamda ndichivaona kuti vauyewo tisisiperi chii ndine mabhodhi ari kusimuka mangwana saka tokwanisa kubatsira handimona pero tisisitiraise pakona because hatizivi mashandiro avanoita handitika shandiro zancho kuti mumwe wedu handimaona sisi vake maifinas ari kubasa kuDurban saka akati ainde naye kudzoka kunomunetsa saka izvo zvitori right izvozvizvi anongopinzwa mota imomomo iye hararenji yenomusiya kumba kwavo kukwekwe handimaona chete. Saka ndinokutendai madiaries. Thank you very much Lorraine. Thank you very much Lorraine, mara kuite zvakanaka. Thank you madiaries ese. Saka mari yatiri kuda ndiyoyo yekuti tipewo mukoma more boys handika vainosvitsa nekuti atengerwe madiapers nema blessing inenge yamboraiswa inongopiwa mukoma more boys. Inenge yamboraiswa inongotengwa chikafu chekuti anodya kumba otengerwa madiapers otenga magloves imwe yacho topa ivo mukoma more boys because it's not easy. It's not easy. So kana ndakagara pano ndichitaura ka people vari comment section they think it's easy. Unongo chitori nestress, unongo chitokraka handimona unongo chitori nestress uchitokraka kuti saka vanhu comment section haungaikombiri vanotaura zvavanenge vachitaura zvavanoda handimona but ivo ndonongo chitoziva zvinenge zvichiitika paground kuti uzopinda comment by comment uzonopesera kutokraka kuti ndisaka nditi it's not easy kuita zvinhu zvakadai but sometimes kana zvinhu zvakatangwa naMwari ka I believe this ndokudza kuti diaries yakatangwa naJehovha ndo vachaipedza. Hakuna dhimoni, hakuna munhu anokwanisa kuputsa diaries. Only God who has started it can destroy it. Not mashoko evanhu, not vanhu vanofamba nemweya, no, inopedzwa naMwari because ndo vakaitanga. I personally didn't know kuti I have it in me. Ndasingazvizive kuti ndaiziva hangu kuti ndine kasoft spot kuvanhu. But I didn't know kuti zvanga zvakasvika. I did not know. Handimona. Saka
Shila ndibate WhatsApp vedu ndibate WhatsApp Shila ndikupe number dzacho dzekufonera Lorraine wachona anomuona. So guys, rambai makatsika bhora mberi. Diaries yabatsira vanhu vakawanda, diaries yaseva vanhu vakawandisa, be it mukubatsira mumazano, mukubatsira mucounseling, mukubatsira muchii, anditika mukutakura vanhu vari kuvhakafirwa, andichiona madiaries yamira pakawanda. Ndoda kutendai, we couldn't be this couldn't have been happening kana panga pasina imiri madiaries anomuona. At least we have a platform yekuti zvinhu zvikaoma anditika tinoziva kuti tinonomhanyirawo kupi kudiaries, but tichiti madiaries, let's not take advantage of these diaries as well, because inbox yangu WhatsApp yangu izvozvi yakadai. Let's not take advantage guys. Umwe muteta kuti anoita vamwe vanhu anzi hatitokuzivi, havana kana neFacebook account kana nechi ndauyawo ndapuwa nhamba dzenyu kupi kupi. That's not how we operate guys. We are not a charity page, and asi where we see the need of which we cannot help the whole Africa or the whole Zimbabwe. Then we are mubabati say papo munonisa panguva yakaoma, because izvo zvimakataris anditi mona chibatsira bongi mumwe wedu anditika ndichipedza pane izvo inbox WhatsApp inenge yadai so anditimuona ini ndine mwana watete vangu, ndine mwana wambuya vangu, ndina mai vangu, ndine muzukuru wangu, kuti tichakupindura kuti hatisi kugona kubatsirai mese anomuona makutoti ngemeli munhu akaipa anditi ofusha mari haibudi mupoketi mangu, ini ndinotokontributowo savamwe anditimaona. Bvunzai Lorraine akudze ichokwadi, bvunzai kumaVictor akudze ichokwadi, ndinotovasenderawo muaccount maLorraine, e-wallet yaLorraine kuti tibatsire vamwe vanongoda kubatsirwa anditi mwanzvadzi maswera sei? Naswera namaswera Sis Melly muri sei? Tiri right isusu hanzvadzi yero dhimika chepeseni wekuseri kwenyu uku kundero basa. I know, ndichingoda kuti ndingoita appeal for, because ndana ma questions UK achibvunzwa kuti isusu we've got a UK group that you have approved. I am the chair of the group, but na treasurer wedu Chelsea Chipato. So those vanenge vaine marishoma vanhu vanomuziva nekuti Cherry Poki. Oh, vanoziva nekuti Cherry Poki love, yes. So she's our treasurer. So I've been posting my details, I think, for the past hour. Kuna those who want vanenge vaine marishoma kana ma 5 ma 10 pounds vadau contributor, I will keep posting my details at Cherry. They can deposit the money into the account, and then tunozoitumira yese kuna Lorraine kawan. So we're going to try and send the money today, so that ano possibly first thing in the morning tomorrow. We actually work with Lorraine Mkundu, so it's just tumira mari yacho kuna Lorraine as well. This also. Yeah. So thank you very much. Thank you, and that's thank you. All right. Okay, they can inbox thank you very much for Cherry Poki Love. Those who also want to be part of the group can let us know, then we add them into the group as well. It's UK and Ireland. UK and Ireland. Oh, UK and Ireland chat. Yeah. All right. Okay, thank you very much, Anjadzi. God bless you. Okay, no problem. All right, sure. So guys, never ku UK munobata Anjadzi avava kana kuti Cherry Poki Love. Antika Cherry Poki Love kana kuti Cherry Poki Love kana kuti Anjadzi ava mukoma Gordon Changata. Antika muno faru fafa vabati kuma inbox kwavo ndivo vanokasa ini zvema accounts ava ndizvizivi zvokuti zvinofamba sei zve UK andizvizivi. Zve UK I don't know about zvinhu ku UK kuti vari kuzviita sei igroup ravo. Sisilinda Munjoma, ndozokubatai kuWhatsApp. Ndokubatai kuWhatsApp Silinda, ndichatanga kutaura futi musoro wangu kutotema. Musoro wangu kutema, ndokubatai kuWhatsApp, munifonera kuWhatsApp Silinda muri sisi vangu munofona kuWhatsApp because musoro wangu kutema. So, batai mukoma Gordon Changata kana kuti Linda Cherry Poki ndo vane group reni ndikiri re iroro re kuWhatsApp iroro re diaries. The group redu diaries, but ndere vanhu veku UK ine ku Ireland chete arine ine vanhu veku South Africa not kudi ndere UK ine Ireland chete ngoti like and I don't know how they operate ko kandiziva and this I don't know how they operate ishatongoziva kuno ku Africa isusu tina Lorraine na mkoma Victor kujobeki ku Zimbabwe kuna Apostle vaya na vamos kana variko ku Cape Town kuna na Milka Mtsipurwa zvichidaro
handichimaona. So zvozvakwambia handizivi. Ndambona comment somebody else, that was a nasty comment. Ndaiona kuYouTube achiita complain kanga achiita about Apostle. Anyway, ndane ndikanompindura kuti hanzi munosenderei Apostle kuti vainde mairens ekuHarare. Guys, ngatimirei kudaro. Apostle vane mota yavo. Apostle, sometimes we don't even avadiro fuel nemunhu. Apostle vanosimuka kungova kupera tata kesi yakari yakadai vanosimuka nemota yavo nevamwe madiaries voenda kwavanenge vachinda voita basa repadiaries. Munhu ane family wokuti vanenge vachisiya kuita zvinhu zvavanoita vachiita zvinhu zvefamily yavo. As we speak right now, vakanotora Ernest yoya vari kugara naye vakaendesa kuchipatara. Mai vaErnest namai vaErnest for the past week if not 2 right now vari kugara kumba kwaApostle apa. Chikafu chaApostle kuaccommodation yeApostle vanhu vatisingazivi, vanhu vatakasangana navo pano paFacebook, all in the name of kubatsira Ernest. Ernest wacho tisatimuzivi. Hanoona, saka tinomuwana kupi munhu ane mwoyo wakadaro wekuti izvozvi right now munhu just munhu nje watisingazivi because arikuda kubatsirwa nditomutora ndomuchengeta mumba mangu 2 weeks ndiripo. Every day vakumuka vachitora mai vaErnest ushu namai nini vacho vachienda navo kuparire nyatwa handitika vari paground vachiona varipo. What kind of human beings are we? Apostle chavo chavanoita hatinei nazvo. Havana mbouya kubva zvatakasitopa vanhu vanoita zvaina n'anga nechichichi handamboona vachiuya pano vachiti vedu wendauya panapa ndipei mari ndizodai handizivi. Takavaudza pano kuti panapa we do zvinhu zvokubatsira vanhu tenge vanhu vanenge vasina mari. He knows that. Asi vandamboona kubva zvatakavhara zvese zvinhu izvozvo vanongobatsira sekubatsira kunongoita vamwe. Sekubatsira kuita mukoma Moboys, kubatsira kupita namukoma Godona, kubatsira kuita Lorraine Mkundu. Handambona chiti mari yangu mari ikasikaidipei vandika. No, vanongoti ndiri mudiaries. Saka let's not be vile because mune personal grudges enyu amunenge muinawo kuHarare kana tukupi kana tokava handizivi kwamunozivanirana, and then you want to come and attack munhu on our platform. We are not going to tolerate that. Izvozvi right now kutora munhu diaries pana kuti ndiri kuvigira stranger iri kuzogara mumba mako iri kurwara kusvika zvapora, munhu iye apora, munogona kuramba mesa. Munogona kuti handizvo hatichikwanisi varume vedu havadi, vakadzi vedu havadi. But mukadzi wavo naivo vakaaccommodate mai vaErnest right now namai vaErnest. And mukatarisa muErnest iya atochinja mufunge. Vanhu dzidzai kuva grateful. Mucharangwa nezvimwe zvinhu zvamunotaura naMwari. Muchazviunzira macases nezvimwe zvinhu zvamunotaura pamusoro pevanhu. Ruvengo rumwe rwamuinarwo, you are going to bring cases mukati moupenyu hwenyu. Muchaona zvinenge zvisingakufambiri. Mushiya kuti zviri kubva nekupi. Mashoko amunotaura, mashoko enyu amunenge muchitaura. Handitika, stop hating on people that you don't know, you do not know. Isusu wamafollowers, stop hotspotting hatred yamusingazivi yekuti munhu akanyorwa comment yakati makutoti ndingi ndinomunhu akamumaka ndingi ndomuvenga. Yes, you don't know that person. Now tina Vongi pano. Vongi is sick. Kune vese vakambotukana naVongi vakanetsana naVongi. Handiti right now munhu ari kurwara uyu hamuna kumboita peace naye. Ponzi paitika chinhu chinoitika, are you not going to feel guilty kuti munhu uyu ndakasvika naye ndikamushaudha ndikamudai? Are you not going to feel guilty? Guys, let's learn chinonzi rudo. Rudo chinhu chinongo chinhu chakakosha, chinhu chinopiwa munhu mahara just because waona posti yanyorwa about munhu handitika kwaanyorwa wakutohotspota that hatred kuti ndingi ndinomuvenga, ndingi ndakatongomumaka, ndingi zimbabva, ndingi zihure. And hapana V11 naproducer kunzi ndingi akaurana ningi, hapana V11 nekuti ndingi akabira ningi. And just because zvataurwa pazvataurwa hakuna V11 nokutaura kuti zvichokwadi chiri kuakuzwa munhu ichi chakaitika. Matohakira makutofamba neruvengo irworwo, matohakira mafamba neruvengo. Let's stop it, guys. This is not nice. Vamwani vachiva personal battles avo amusingazivi. You find kuti munhu akutaura nezvake, you don't even know that person. Munhu anozvigarira kana kuAmerica kana kuUK, munhu ari kutaura nezvemunhu uyu, munhu ari kuAfrica. Igraduate paFacebook iyi watotitenga ivo warita rako. Vanhu havazivana, they don't know each other. Game ripo ndiri kuda kuvatisana asi pakutonyora kuti meli ihure imbavha iri makazvinzwa pakawandisa izvozvo anotongonyora. Makamuona chihura kuti mungashirawo V11 here.
ringashayikwa V11 ndokuti akahura uya ihura pakati iri V11 iri achitohura ringashayikwa V11 sipoti vanhu vanga paFacebook haribude muromo unongotaura nekunyora kuti ihure handitika ibava amushaya V11 ndokuti shuwa akandibira inini akandibira iyi mari iyi akandibira V11 haribude munongotaura because zvataurika kuti hanzi akadzi akava ibava daiso ko imobvunzai kuti peova V11 ko zvamazoti aba nhasi kunokurisa kwinkonde ingumuona achingopfeka madhende ake e50 achingodhira sikorokoro yake kwaibirani bvunzai kamubvunzo iyoyo bvunzai mubvunzo kamunyatsowana zvizere. It's not right, guys. This has to stop. Life is too short to keep all these grudges. Life is too short to keep all these grudges. Life is too short kuvenga munhu usingaziviri. Life is too short kufamba chikotaura njuta. We have been there, done that, we left. Ukaona chiri kuti ndakashingira ndichigumbu ini ndinga ndisindakamuregerera kuti umukama kusendira kutobva tinakuda kuposta kuti chii pamusoro paningi. Then you are sick, you've got a problem. You've got a problem. Life is too short to keep on holding grudges to people that you don't know. Probably people that you never meet in your life. Kana uchinzwa kuti chokwadi ningakandikanganisa. We are not perfect, all of us. All of us fani hakuna mari perfect. Tese tine problems, tine makona ma-errors edu. And go and confront that person. Udze munhu iyeye kuti unoziva kuti pakati edu wakandirwadzisa ende ndakarwadziwa handitika. Then you talk motaurirana sevanhu mopedzerana handitika. Kana munhu ari munhu anenge ane mwoyo anokuita kuti you know that sorry akofunge I'm deeply sorry from the bottom of my heart. Then you move forward. Kumuka pakuseri kutoshaya zvekuita kuti ndida kunotsvaga kuti ndida kutsvaga makokuti nyore wapedza kuhasla wapedza kutsvagara mako chikafu akuna problems aunawewo ako wapedza nawo muchabloka makomborero enyu amwe venyu unganei zvimava kumusoro kure kwekuenda kufa kwekuenda mberi but you keep blocking your blessings because of the things that you are doing. You keep blocking your blessings because of the things that you say. Hiding behind the keyboard. You block a lot of things. I'm going to say, but it's kuramba kubatana. Amwe kunetsa. Hakuna munamato wemunhu kugunun'una kwomunhu yawo ningochiti amwe kunenge kuchimbo kunetsa. Zvinenge zvichimbo kunetsayo. Let's stop it, guys. The hatred is too much. Stop hating on people. Just to block the person and move on with your life. Block button ririko. Block that person. More and ramberino pain. Put on tapuka kutakuanda kuti because the people are taurwa and put the doctor matches and die. A person that you don't know. Come on, guys. Father page, you are not all about that. Block and move on. Don't listen to negativity. Be a better person every time when you wake up, every time when you look yourself in the mirror and you say, God, I want to be a better person than the one I was yesterday. Bless the work of my hands. Bless my hustle. God, muroi chinhu chakaipa chinhu chinonzi godo. Chinhu chakatoipisa chinhu chinonzi godo. Chinhu chakatoipisa. Ina ndangoti ndapedza. I'm not listening to anything precious, Nduzo. I don't listen to negativity in him. But I'm just saying, because the issue panel, we need to address them sometimes. We need to address them. Because not to me only, to so many people. And we are busy spotting that hatred, that singer series. It's not happening. It's not only Melly who's being, you didn't touch that because this warning. It's not a block negative, and I don't want to listen to negative. Unless you want it because I'm them and but I'm taking on behalf of other people as well. Because part of Facebook, what you putting that trade donation in the kumba. And if Nas Kitamunga, I see another person Zamara, I end a Nas. I end a Nas, from get and my rest in peace. Those life is too short. To keep grudges and to hate on somebody that we don't know. This is in the precious one of anger, the princess one of anger, the Teresa one of anger. It has to stop. Oh, life is too short to keep on, holding on to grudges. Life is too short.
I'm not talking about myself. No, I'm talking on behalf of other people because I've seen vanhu vakawanda vachichema chete. It's not about me. No, it's about vanhu vakatowandisa vari kuitirwa zvinhu zvakadai tikuzviona. We are seeing it. Tongopfuurawo nepo ungotiwo hamene udarika kana munhu inozoenda kuinbox ndoti you know what my sister, you don't follow this, just block or ignore. Nditoudza munhu anenge achitaura kuti block and ignore, best peace sene zvakawanda izvi undichiona kuti newo you have peace in your life. Tatopedza. So guys, contribution ndiyoyo, chazodzoka back nefeedback. Handiti tichasangana kufeedback yababa ve-domestic violence. Tichasangana kuningirikiri ku-update yachona time kuma-66 paya takuvafonera tanzwa kuti navamupurisa lodza naivo vabata baba nyaya irikufamba sei. We have to make sure kuti nyaya itadi taigadzisa baba varige kurova mai andika tosangana ipapo. So vese vari kubata batai Lorraine Mukundu, batai Lorraine Mukundu is there. Sisi Linda, I can see pamusoro pamunozondifonera WhatsApp ndikapedza pano. Lorraine ariko, batai Lorraine Mukundu akupe feedback. Ina ndina panda ini changu inini are just organizing. Andina central ndabata randiri kubata andina. Kana randabata handina. And I'm just trying to organize kuti zviite aende kumba chete. Ini changu ndingori organizer chete. So thank you very much. Mwara kuite zvakanaka tisangana pa second half. Let's learn to forgive and forget. Andika rudo ngarutungamire mberi kwedu. If there's somebody want to osina peace naye right now ari mu comment section, you are now a family, especially kana muri mese pano pa diaries, go to that person's inbox andika make peace andika shake hands and move forward. Newa ndinoti mwari vasore nema kuite zvakanaka, please.